Zimbabwe is now officially in an economic crisis reminiscent of the 2008 downward spiral. Sanamira mashoko akuonekwa kuti aiwa vakomana tadzokera zvekare kuna 2008 vanhu vakasangwarira zvakanyatsa kunaka aiwa tinonyatsa kudhaivha into 2008 crisis. Sanapinda mashoko amudanyirwa pana muripo subscribe like turn the bell kuti ndapa yendo yahuposhwa namudanyira chiti this is Zimbabwe's largest supermarket, okay mart. It is empty with no products on the shelves due to discredited local currency called the zinc that Monaco introduced to facilitate the looting of hard currency by criminal cartels that it controls. And post a picture mchona aiwa okay mati murikuona mashops anachini mashops ezikana kuti anga ari flooded aiwa mistock nemagoods but panapa hapana anything chiri in trading. Vanendamira chiti inflation is the highest in the world and unemployment has reached 95%. Companies are shutting down and many supermarkets are either empty or only selling water and a local drink called Mayo. The fact that the country's largest supermarket is devoid of products on its shelves serves as a striking visual representation of the economic struggles the nation is facing. Tomashwanatokana wopochona chiti aiwa nyika iri kusangana nema-economic struggles anoonekwa kunzi ma-products chaiwo are expected kuti ma-citizens awane mashops amuna unarukuwana mungu nemahewu kana mvura mashops ari empty vanhu vakutoshaya kuti votangira papi chikonzereswa aiwa ne the new currency which was introduced yaifacilitator aiwa kulutiwa aiwa kuma-US dollars akanga ari muvanhu pamwechete ma-minerals. Tudze mafunguro enyu kuti kudi pamusoro pechiitiko ichi inochiexposwa naopoch unopinda kuma section yedu, subscribe like and turn the bell icon.